Vadikani tinokutendai nekuti nguva nemisi munosarudza kutandadzana nesu tiri muchirongwa Mike Samba Show matinokuunzirai nhau dzakasiyana-siyana asi dzinobata upenyu hwedu zvakare. Zvatinokurukura pano zvimwe makazviverenga, zvimwe makazvinzwa, zvimwe zvinongori zvishuwo zvemwoyo yenyu kuti kodai zvataurika kani tanyatsonzwa. Nhasi takoka nyanzvi, rambai muchitandadzana nesu munzwe musoro wenyaya pano unopisa-pisa. Tine urombo dzimwe nguva tiri kusvika kubatai panyama neti asi tinoda kuti tidzidzisane. Tinoda kutarisa BP yevakadzi vakazvitakura, high blood pressure inosangana nevakadzi vane pamuviri. Rambai muchitandadzana nesu. Regai nditori mukana uno ndisati ndapa vadare vedu kuti vazvisume kwatiri kutenda vakotsveri vedu vatipa chirongwa ichochi. VUZ vakabatana zvikuru neKing's College. Saka regai ndikupei mukana yezvino wokuti muzvisume kwatiri. Maita henyu maichisamba. Ini ndinonzi Dr. Enesia Ziki, ndinoshanda kuDepartment reObstetrics neGynecology reUniversity of Zimbabwe. Tinokutendai nokunge muri pano. Tinokutendai maichisamba. Inini zita rangu ndinonzi Professor Mikias Musiwa. Ndinoshanda ndiri kuDepartment reHistory, Heritage and Knowledge Systems kuFaculty of Arts and Humanities kuUniversity of Zimbabwe. Tinokutendai. Ni ndinoitwa midwife Mai Mambo. Toshanda kuObs and Gyne kuUniversity of Zimbabwe. Tinokutendai nokunge muri pano. Ndoda kuti munzwe kugashira. Nyaya yatinayo pano vadiwa vatariri nevateereri inyaya yakaoma, inyaya yakanaka yedzidziso. Hanzi kuziva mbuya huudzwa, naye ndoda kutanga nemiprofesa. Nyaya yekutarisa zvinoitika mukati meupenyu hwamai vakazvitakura neBP iyo zvakoshei kuti tizvikurukure. Nondoziva kuti kana kuti takukurukura nyaya idzi pane zvakosha. Ndotanga nemi. Ndinokutendai maichisamba. Chakakosha kuti tizive paBP yenhumbu kana kuti BP yepamuviri. Ndingakupai nepapfupi tsvagurudzo yatakaita. Ongo. Tsvagurudzo yatakaita isusu yanga ichibatanidza vana muzvinafundo vari paUniversity of Zimbabwe nana muzvinafundo vari paKing's College kuLondon. Saka zvatakaita takaona kuti BP yenhumbu idambudziko guru rinosangana namadzimai akazvitakura. Naizvozvo riri kuuraya madzimai akazvitakura nevana dzimwe nguru yavanenge vakatakura. Saka zvatakaita ndezvekuti takaona kuti pane dzidziso inofana kuti ipiwe. Kwete madzimai chete akazvitakura asi mhuri dzavanogara nadzo pamwe chete nenharaunda dzavanogara. Zvareva kuti vanhu vese vanofana kunge vachiziva nezveBP yenhumbu. Ndizvozvo mashoko makukuta ataurwa naprofesa kuti munhu wese ngaazive, nekuti kana takagara munharaunda dzedu tinoti kakara kununa hudya kamwe. Baba vakaziva vanomhanya-mhanya, mbuya vakaziva, uyu akazvitakura akaziva, tese tikaziva tinoona kuti zvinosumuka. Ndiri kuya kwamuri Dr. Ziki, sei ichinzi BP yepamiri? Iwo kwagara kuine maBP anosiyana-siyana. Tinoona kuti kana kune vamwe vanotorarama neupenyu hweBP, asi ndakaona pakuverenga zviverengwa zvenyu ndakaona paine rimwe zita iro tingade kuridzidziswawo pachirongwa kuti rinonzi kudini zita iroro, zvesei tiri kutaura pamusoro paizvi. Maita henyu tiri kutaura pamusoro peBP yenhumbu nekuti yasiyana neBP iri kunze ukoko, nekuti madzimai nevarume vari kunze uko vanobata BP, asi yakakosha pakuti BP iri kubata mudzimai nekuti azvitakura. Yasiyana nezvese zvekunze uko mataura kuti munhu anorarama upenyu hwese aine BP. Asi iyi yashatira kana kuti ine njodzi pakuti inokurumidza yakuvadza amai nemwana akatakurwa. Pamwedzi mipfumbamwe amai vakazvitakura, tinoona kuti inogona kuti upenyu hwavo vari vaviri huparare. Ndosaka chida kuti titaure nezvayo. IBP yekuti hongu inogona kubatwa madzimai ane BP asina pamuviri anogona kunge ane BP chokwadi, asi kana vazoita pamuviri vane BP iyoyo, njodzi yacho inobva yazowandisa pamudzimai azvitakure. Ndo zvatoda kuti tunze kwamuri kuti njodzi iyi ndedzipi. Ndizvozvo vadiwa vateereri nevatariri vanoda kuziva njodzi, nekuti tinoziva kuti mukati memhuri dzedu kune vachiri kubara, kune vachiri kuti vazvimhanyire izvozvizvi. Saka tinofanira kuti tinzwisise. Ndiri kuya kwamuri Mai Mambo. Ndinoziva kuti basa renyu imi pano munopota muchingodavidzana, ngachida kudavira mubvunzo, asi ndoda kumboenda kuna Mai Mambo. Ndinoziva kuti
isu kuno kumusha kwatiri kuno netsika nemagariro pada vanhu vedu havazvinzwisise, nekuti mukatarisa mutsika nemagariro zvinonzi haikona kutaura kuti pamiri pako apa pane mwedzi yakati unoroyiwa, unosungwa. Saka munhu anotora nguva yakati kuti asati aenda kuchipatara asingade kuzikanwa kuti ane pamiri. Imimi mungati kudiniko kuzvinhu zvakadaro mai mambo? Tinotenda nemubvunzo wenyu. Kunyanya tinokurudzira isu kuti vanhu vange vachinonyoresa nekukasira, nekuti kunyoresa nekukasira zvinobatsira kuti munhu ange achitariswa BP yake nguva nenguva. Zvakare mwana ari mudumbu oonekwa kuti ari kukura zvakadii. Chimwezve ndechekuti ivo vacho vanenge vachienda vanenge vachitariswa vanogona kuzobudirira kuti mwana naamai vazvarwe zvakanaka. Ndizvozvo mukoti wedu ari kutaura kuti izvo zvinongobatsira upenyu. Hapana munhu anotarisira kuti kana azvitakura oregeza kushandisa zviye zvaka. Toziva kuti vanhu vedu vanogadzirira ka paine bhegi remwana, paine zvichazopfekwa nemwana, vamwe vese venharaunda nehama vachitarisira. Asi pano tiri kuunza nyaya yekuti tinoda kuti muono iwowo ubudirire. Profesa, ndiri kudzoka kwamuri. Ndoziva kuti imimi muri munhu wenhoroondo nechi ndataura zvirehwa zviri mukati memisha yedu. Kune zvitendero, kune zvirehwa, kune ndakaona makaita katingati kafilmu kakabuda zvakanaka chaizvo kanorakidza nyaya dzese idzodzo. Mungati kudini? Nekuti izvozvo kurudziro iri pano ingatofa, nekuti vanhu vanenge vachiteedzera zvekumasangano avo, kuzvitendero zvavo, vachiteedzera zvekwana mbuya mudhachi kun'anga kuya vachitya. Tinotenda. Ndatenda Maisamba. Ndoda kuti nini pane mubvunzo wamambobvunza Mrs. Mambo. Ndingatanga nongoti wedzere zvishoma ndozouya pamubvunzo wamataura. Chinonzi nhumbu muchivanhu medu isusu. Nhumbu ine chivanhu chakawanda chiri pairi. Kana mudzimai achinge abata pamuviri, pane mafungiro akawanda vainawo. Sezvama muchitaura pamuviri pangu, handifani kuudza nhingi, handifani kuudza uyo, handifani kupiwa chakati chokudya nanhingi. Vanenge vachidza kuti pamwe ndingazokanganiswa nhumbu yangu ikabva kana kuti ndikasazobatsirwa zvakanaka. Saka mafungiro avanenge vainawo iwayo. Saka isusu patanga tichita tsvagurudzo yedu, takanga tichidza kupinda mupfungwa dzavanhu, magariro avo, mafungiro avo, zvitendere zvavo, tichiitira kuti tizive kuti ivo vanofungei maringe nenhumbu, zvitendero zvavo zvinoti kudii. Nokuti pane vamwe vanotori nana nyamukuta vekuchechi kwavo vakasiyana siyana, vanenge vane mafungiro avo, vanenge vachibata nhumbu dziya vachibatsirwa vachiita sei. Saka izvozvo taida kuzviziva zvese, kuti kana tazviziva zvese tozoona kuti isusu tingapinza ruzivo rwatinarwo, rwatingati ruzivo rwesainzi, kuti torupinza sei kuti vanhu vaita sei vatambire. Ndizvozvo mashoko makukuta arutaurwa naprofesa. Profesa vari kuti isu tinoda kupinza ruzivo rwesainzi. Vadikani, vatariri nevateereri, kana tiri kutaura pamusoro pesainzi, tiri kutaura zvingaitwe muzvipatara, tiri kutaura zvingaitwe mukirinika, tiri kutaura zviya zvinobatika. Munoziva munhu akaenda kukirinika ka anobva atongoudzwa kuti mune BP, anobva akaenda pameshini anobva angotaurirwa kunzi ropa renyu harisi kufamba zvakanaka, mwoyo wenyu wakazodai, zvazodai. Ndo zvatiri kutaura zvesainzi zvinobva zvarakidza zvikonzero. Isu hatipokane nezvamunodaira, asi tinopokana nemi kana morasikirwa neupenyu. Rambai muchitandadzana nesu kuti munzwe kuti murarame muine pamiviri kana kuti mhuri dzenyu dzine pamiviri munoita sei. Ngatisangane muchapiro tayari.